Thank you.
Thank you.
garai. Kwazoi nazo. Wani kona mtoloshe. Hadzi bakadiko na seguru. Wakadiko na kumamisha kuna kumamana. Bakaipa. Aya vari kuseri vakutoja zvavo vari kushedha. Kwaipa nevaitoja songwere. Namona matambudziko seguru. Asi kutotsatseda chikafu kutotsikida. Unoona nhau inenge iripo ndire kudai. Nhasi mugovera izva reri nezvinototadza kubika doro nekuti papafiwa ndizvonai. Pachiri nehama dzemu chakavuya. Kana ndisina chavo. Ziripo era. Munoona munhu yewe haana kubva kumba achirwara dadu bate shona haana bombaita se kana yewe funga makavanzwa achitaura haana baita se akabatwa negrasi pano zvakainzi ena munotora nhenge auye murunza achena notorwa achiuya ari murodhi anga aita nematirikisi akaita kutumira chinhu chake kunoko kuti vachangodzi ba gobe kusenda vachamurova akarohwa ari murodhi atsautaura kuti akarohwa ari murodhi akatanga ofisi kuti ti vakataura vanacho kuti akarohwa ari chii ari murodhi ari murodhi asi akati akatosimba achipinda paketi apa ndakati uyu handisi kumuda kusero haana kuperera apa akatakurwa kusvika apa ndakati handisi kumuda kupi kumatare ngaagada ito zvada nenyaya dzake une maminitsi ede kuti munhu aite sei afe ndaitozviziva akatora akaperera apo akatakuwa kataiwaka tikudai makasimba usiya tochitunhaka maenda kwamutora vana vaida kuedza aonai ndopaparadedza kuti tashu wani tashu ungazvironga kumboka uchisimuka but uchingona kutra maair force ako aiyo anobweka pachitaura anda sei ataura tinzeka anda sei aona osona kumhanya manya amona azwana kumhanya manya bose anga kutosanduka chakutochinja face chakutanga chimurume asangana mukadzi ndamona nokachete kuya bose ndikure matv afana kutomutora chokuda kuti aida kutedza sekuru tatomuuraya asi mosva muroindiro kuchase indokitisa haibuda ropa asimazoti chipikiri ichochocho tine haindiroore ndeuraya dakukudzai chitsotsi chiripo inini pazvongo zvazvo kandikafa kudenga nachi aiwa handina nhaka nekuda kwei vakandakauraya vakawandisa nenyaya dzoro idzi ukamutara futi akawira akava na right akatosimba chinjinji kumukosi yose robert ndotiziva sekuru ndokupi kwamutare kwa matasha kwamatasha akatona futi nyaya dzikedzedzedzidzi ndisaka ndichiti kwaro yese gogogo kunyangwe ndiri homwe sekwa chasipo asi waro yese gogogo kana pana nharo ngaandiuraya izvo so masikati machena apa kana pana aya anozvita aiwa ndiri chamangwisa aiwaka inza unze shona acho ukaya usiku nendakagara sochipakaso usiku kuma12 am wandichikachipakaso ukaya masikati ndakatogara zamwita kuseka utsakeke mandetsekaneko Ariya, end time is still time. They are not prepared. Tata hapo kazirika naga. Ukani pakedo kipinda. Ndiro shamsikananza. Hawe muroyeda rupira mumatisa. Musacheme. Musatize. Musacheme. Musarwadziwe. Saka bada kutimba zvibo 7 zvinoda kutimba. Chipfukudza chitunha chacha chiende. Zvibo zvingani? 7. Mwana wachijibitika ari kwari kwanda kutamba apa mbera bada buda makamera. Aisinya muna mchijibitika papi? Pa 7. Ona gogo. Ona 100 yao buru. Aiwa, ibaba naona hapa kama msikana katukira so. Ndiana achi. Kutoka achira mari. Bana izero ti mari egogo yapo. Imari ya mbona sabu. Imari. Njai ziwa.
Itoa waratidzero. Uyanga zaidi. Anga yasungirira. Bora, yanga yasungirira. Paishore toti mugumira chi? Makumi izana. $100. Uchibva panapa wanoenda kumashopu unowatenga hembe dzakanaka, matenesi nedhugu, wosunga kunyanga ari muroyi zvake. Hazvina basa. Munoona ndine munhu wandakafadzana naye kare. Aiva muprista wamambo kudande anonzi Bizozvo. Uya. Bizo, famba Bizo. Uya mumbera, mbotauro. Kweka iyo kwakamboenda kwekwa kuna dandawa. Kwamunhu here. Pamusoro amanisha panga pakawanda vanhu paya. Aiva muprista wamambo anga ari paya ndomwa. Sekurawa takashanda nawo kudando. Kupi? Kudande kubhodha chikafa Mozambique. Takashandidzana zvakanaka ndosaka mukutoona nditori pano. Sekuru vanobata basa risiri rekutsvanzvira. Uri chiwe mucommunity? Mucommunity ndiri chief aid wamambo. Kushanda namambo saka sekuru. Mambo ani? Chief Chitsungo na headman Shangu. Kudande kumbire. Kuti ndinge ndiri panapa. Ndatouya kuti ndionewo sekuru sezvo mazuva awanda chidokwa chemoyo munhu watakashandidzana naye zvakanaka. Handina dambudziko rangu randaya naro panasi ndangouya kuti ndingoonawo sekuti vachiri kubatsira vanhu zvandoziva here. Inini zita rangu ndinonzi Alec Mukowani asi rinonyanyozivikanwa ndinonzi Bijou. Nickname. Bijou yakauya pakuita sei? Bijou yakauya pakuti takamboitawo NYS Border Guest Church saka muri patraining upenyu unomborema wooma. Saka zita ingoora kuti tise survival skill kuti ndionawo chikafu chakawanda. Makazobva zita kuti pataishanda nevarume ava ndoyanga iri security polisi yamambo yatakapiwa tishane nayo. Nemumwe akabva kutaura anzi danda wauya ava ndoyani mamotobheki vaya. Saka ndatofara ndichikuona kwazo yako muzukuru. Tinosimba seuru. Wakati upenyu? Upenyu tongodaro. Pazvino ndipanhasi. Iwe uya akachiwa gumbo ndiwe ndomwe ndini ndongachiwa gumbo yafamba nemakrasi paya nemotobheki ndamopora apa ndinge ndawaparina sendapora asi zvinenge zvawanaka. ane uda kutaura chiko azukuru? Kuvazukuru mashoko andoda kungotaura ndiye kuti matambudziko anosiyana mukurarama kwatoita, asi pamatambudziko atinawo ndoona sekuti sekuru tashu zvakawanda zvawakaita kumusha zvatisingagoni kuzvitaura panapa, zvokuti muroyi aibatwa achizvipupurira wega kuti shuwa ini ndini muroyi, kuuya kwanoita panapa ndakauraya nhengi nanhengi, vachibvunzwa hama dzacho vachitodavira. Munhu ainzi enda unotora zvinhu zvako, sekuru wanga usina nguva yekuenda kumba, waienda taitowaperekedza pamwe pacho tisunotora zvinhu zvawauya nazvo panapa, sekuru wozvibatira pano. Saka anoenda kumba vamwe wacho anonzi azopfekera azodi, asi unongoya zvinhu zvako zvobatirwa pajekerera, habatiri mukati ungoti vanoita zvesikireti mese muchitoona. Saka zvimwe zvezvimwe zvangondiitawo kuti sekuru tashuka handingangodzoki sina kwaona ndapindawo mutauni ke ndiwatsvage pavari ndivaone. Anotenda mashoko makukutu ukaona uchichena nenzava dzatoti nzava ndedzedandisi zvinonzi nzava dzekumasawo pachikawaya tisija aiwa zvakakosha kuva mese kuti pano kutevera zita, asi vamwe zita vari kurinyangadza
handizvonani vakaona kuti sekutasu aino kuti pamwe zita ndicharichinja andinga ndesa rimwe but vatera futi kune rimwe iroro azozvona but asoda kuchinja ndinovimbisa ndogara chingotaura kuti pafacebook ndakambomira ndiri pafacebook ukapa scroll so pane avana kuma100 something mapage avanzi sekutasu asi ndokuudza kuti namba yangu i1 handina namba 7 ndi namba 1 078 461 4908 pawhatsapp unondibata direct call unodayirwa panamba ipi iyoyo ukaona pakazoedita kunzi aya ndoshandisa imwe kunyepa handishandisa imwe ipi ndezvekuita sei 078 461 4908 ndo namba yandoshandisa iyoyo panga pawhatsapp panga padirect call iyoyo ukazoenda pafacebook bozi pafacebook ekare pandakavhara paipaika namba ipo ukaona iyoyo namba yandikutaura iyoyo ndo peji rangu ukafona paipo unotaura neni andika asi ukaenda pakuzoedita kunzi iyi ikaramba unotora iyi aiko kwamabhodo kunzi ikaramba utora ipi kwakuita sei kwakubhodoka vakomana vanga vada toaimbe 3 imimi ukuda kuti muimbe 4 zvimbo andika ndiremwe murume akane chipo chake chengomachi ameno ane musanyaro ada kuti atiitire rega tichamba mukana adziunganidze adzitinhimbure kwari kwadzakajiwa isati kuzivesa setangorowo matewa aya anditi zvonai kana kuti atangorowachi ndatenda ari kumungomachi unobva kumakaha uya patinze nemakaha ako ya unonzaniwo taura wakatarisa ruzhinji ndinonzi Misheki Makina ndazoya kunobatsirwawo kunoko kuna Security ndakangoonawo mavhidhiyo ndikaonawo zvaiitika ipapo zvikandifadza ndikati pamwe dambudziko rangu rinogona kuperawo ndikaendawo ikweyo saka ndikakwanisa kufona ndikabvunza kusvika ndichirayirirwa svika ndasvika pano vari nhasi tatenda kochingoma chii chinoitika pangoma pangoma shuwa ndakaona pandakambouya pokutanga ndakaona ngoma yakatsemuka ndiko ndakatino ini ndine chipo chokuweza ndikataura nevashandi wacho pano ndisimudze kuti dzireza ngoma dzaramesendedzi muisire ngoma dzayo murume dzayanadzo uyu unonzi Mutumba iri jenje aka ndo kanonzi Karusindi Kangwiru ndo kanostarta panotangwa rwiyo right une vamwani ri kwauya nako vanogona kutidzidzira tombonzwo musambo wenyu kwete iwe pane idzi unogona kuridza ipi ndinongotsanzira unyatsodzipadaura ndika nyatsodzipadaura mushi aiwa zvakakosha wataura chokwadi chako danga ari pavara pacho vangu kudando aiwa idzi vanodziziva vanodzisanganisa idzi zvinotaura ngoma idzodzi danaripo yamabatira hauzokwanisa kusanganisa mukutaura maerezeko hazvina moso azongodatapa totamboimba tifukudze mweya wechitunhu wanga uri panapa tibatsirana zvakanaka handizvo mukufara here makatira zvikambo zvenyikao asi makodzana neno makwenyu imakanga nazvo kai ndidaireka amunakanga nazvo here makanga nazvo ka vamwe ndovapi aiya zvokuramba andibotya zvozvozvo ndimapi makanga nazvo zviri pano ka
Ndakazvibata izvozvi. Mwana mzukuru wangu anenge agona kutaura ane chipo chake. Mukumwona lero? Chipa. Ndari mukumwona mzukuru wangu? Murume mukadzi. Wakati murume sibudai maoko. 1 2 3 4 5 6 7 16 18 25 30. Right, design. Wakati mukadzi sibudai maoko. Aya, oneka. Mira, vati murume madzokorodza ipapo. Mira, vati murume sibudai maoko. 18 40 56 17 48 56 pane 49 pane 69. Design. Wakati mukadzi sibudai maoko. Ahora toco dona. Sina udasa mwone. Namba ya manana 50-50. Murume mkazi yesa 50-50. Saka mukuona msikuona. Yara muzebe. Kufanya na makoni mangani? Mumwe. 40 mumwe. 55 mumwe. 45 mumwe. 50 mumwe. 50 mumwe. 40 mumwe. 55 mumwe. 60 mumwe. 46 mumwe. 32 mumwe. Mumwe. 70 mumwe. Mumwe. 55 mumwe. 45 mumwe. Mumwe. Pana tukurefu. Atetu anapato ndisha kwa ali hana usika. Mumwe. 35. Apa nama zango tauro asa wina na usi. And 35. And 35 years. Kwani mungu. Show uzaona kudulisi. Dile 35 years ndili murume. Awanda, aterwa vya zari, ndili murume. Balo sana nana ndefu. Ndefu zararako muda.
Bari murume ndi baba. Ndichi? Ndi baba. Baba muna ana rubano? Ana ana rubano. Awona. Ndi baba boya. Dadi chi? Baba boy. Amerika na haja murume. Waida mkazi. Waida mkazi wewe na chi. Baba mudani oye. Pana wewe ya uti akurwara sereka. Varwere vari kurwara Pamwe pana were vatane vahwere vari kudzibikana papi pese pese. Pana were vari apa.
Ari kuita sei? Right. Vamwe. Vana were vavati sasi kuhara panapa. Vana. Vana. Ngauya. Ari kosora. Chii chikuitika? Ndikakosora ndinoda chikara chinoda. Chikara chinoda. Right. Mwendo? Chii chikuitika? Kuzvimba kwako. Right. Mumwe futi? Yetona. Ndadawere. Iwe hapa nikupenga wewe. Roa. Roa nesano. Oyana mata nazo. Oyi kuturuka ndege kutoburuka. Mwende. Chichi kitu. Mwende. Uya. Ya ba wera sana kuda. Ofa. Fela bus chichi kitu. Nimsala chi. Okay. Mwe. Ya. Wewe ya serious. Kwa msukuru wangu ya hapo ile. Stuff yake. Wewe very serious. Msukuru wangu rasta kugerewa yakaita. Ko mukudi kutaura naye sisi. Yaona marasta. Butira gani. Rasta sho. Ande vaugerewa nasa. Akubiswa ndevu. Ndivyo ugerewa. Kana. Bona rasta vachikata zvakata musoro wako. Makweni mazvisasa chine rasta re. Chikafora yapambira kuti. Chikafora mena chakadzikira. Ndiyeko zauti kuti makweni. Yona penga openga. Chii chinoitika kodi? Kwani sasa chiti unopenga yo. Unorwa mtoriro? Una masiri machateo. Ndio chino kupengesa. Unaenda sio kama machateo. Ndio kwa sawa na uti. Ndizo zangu kufunga zakanyanga. Ona na TV, kunini ndipa ni TV. Kwa mbanje na TV. Taona. Wana TV wozo dase. Kwenda bazo noburuka wozo tanga kuti ai jump. Yes life movie zitona. Unoita chi? Sort of zamuto ngoita wewe. Batino siyana chi chinozoitika. Chitaurei. Ndakasanga ni problem yemunhu. Ngobatso nonweti yanje. Condition of life when you live unokwanisa kutarisa kuti friend yako ndei chikafu chaunodya chisingakupe dambudziko ndechipi madrinks maacids sana ndo condition yanokufamba nayo. Sapa wachapengani? Ndinoga ndakasangana dambudziko. Kama wasangana dambudziko. Abereka karufu. Anapengera. Asekeka unongosekeka papa unoseka wachi unongwana kudza wega pa film wega. Sort of in life. Kwasa kuti mimba nchakakunakidza unokwasa kare. Kwasa kunyemwerera. Kana timo performer. Momene ma performer. Ndona kunyemwerera. Andiona asiri kuziva nyaya anona kuitsvaka. Awa itsvaka. Wakumba wewe ungona kuzotanga kunyemwerera wakumba. Kunyemwerera uri kumba sort of andimurona tutara tese. Mwasi musmaila. Mwasa usmaila chinhu chauri kuona mwasi kuchiona. Kana wakumba vision yenu nziramba ishuye uzosmaila uzonyemwerera uri kumba utaweka uri kumba chini chakuitika. Zvinhu zvako memera unonga kufunga kuti andiziva ninga chikuona but ndisati ndasmaila chinhu chandisiri kuziva. Chawakaona ndivura kuti handi ari kukuona wozina ndauripota kanyaya iyi. Avana sekumuchembera vanoti vanonzwa zvinhu zvorira mumusoro uyavatinzona oroya wako chii chinoitika musoro munorira nyenzere zvoda kumusoro munorira nyenzere musoro chii chinoitika musoro munorira chii motikari nevanhu vanotaura vachiti chii vachipururudza vachiti taita sei ndingazizive izvozvo vanenge vabva kupi amen iwe unobva kupi ini ndinobva kwaseke
Sege Mtema. Aukumusha. Kwa Mrewa. Mrewa papi? Minda mirefu. Minda mirefu ipi? Kwa village 20. Kwa Mtoko village chi unonzani? Kuna store. Ile. Nonzi Susan. Baba wako ndiani? Zimbanete. Ama yako ndiani? Ferina. Iyo unonzani? Susan. Susan. Right. Wakora yano wangani? Wese andina. Auna wita sei? Andina wana wacho. Wakora ya wese? Ayo andina. Ano pirobereka? Ha? Ano pirobereka? Ndakabereka. Varikupa nacho? Vakafa. Wese? Iyo ndiani wacho? Tete. Tete pakuita sei? Za baba. Chachiro ichi? Rimure? Sikura pata korem? Vana vese wakapedza? Yes. Saka uchengetwa nani wakapedza vana? Kuchengetwa. Chogara nevana umwana wangu. Vana umwana wako? Asama yacho wakafa? Ana mai vacho nana baba vacho vamwe vakafa kwakasara muroora wani. Saka muroora ndakakuchengeta? Ndikuchengetwa nemuroora zukuru. Nemuroora zukuru? Vana vangu chacho vakabuda mudumbu wese wakachi vakapera? Vakafa vese vakasiya vana vavo. Saka wakaipa kaivo? Handinai. Saka vakaenda kupa vana? Amen. Amen. Kondiroziva kuti ndiani akaura. Ini ndaitochemawo kuti vana vangu dai varipo. Iyo nyaya usukiziyai? Handisi kuiziva. Okay. Ndozvamaida. Ndozvamaida. Zamaida. Zamaida. Zvazoitika. Uwana uyu musikana. Ini ndonzi sekuru Tashu. So, tati kubvise chakauraya vana muropa rako, nai? Chisapindire kwazvo, unozinzwa? Uri chibviso here? Bvisai. Ndatenda. Tikuitirana nini? Ukumanikidzwa here? Aiwa, bvisai. Unozinzwa here muzukuru? Zvanzi chii? Bvisai. Chakauraya chi? Vana. Chiri muropa rani? Ravo. Nemurume wese handina. Waendesa kuti murume? Akaendesa kuti murume, go! Vana vese go! Wangana wangana? Vana mwana wangana? 5. Vese wakaenda basi? Vasiya vazukuru nevaroora? Apo wachakata nemuzukuru, nemuroora wemuzukuru? Apa yaurere wangana? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Matorere masoma. Ndakubvisa chiri kukurwarisai nenguva diki-diki, hanika? Pa 4 minutes per 1 hour. Vanenge vatova bho. Tomubvunza zvavanenge ndatova chi? Ndatova fit. Ndazvita muzvara chi? Nhasi. Right, enda kuseri mundibhoirisire mvura. Bhoirisire mabhodho mairi emvura. Wasikana uri? Wasikana? Brifa, my brief. Bhoirisire mabhodho mairi emvura akazara. Hanika, mvura yatseruke. Vanogadzirira. Ndezvanoda kuita. Hanika? Ndizai kuda chi? Vanobva vari kuda kuita. Unoona, uri mumasoweka. Unobvaunza. Ndine zvandichaita, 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 ndine zvandichaita. Ndine zvandichada kuita ropa revanchi? Revarwere. Kuti vaite sei? Vapore. Tibvise uroyi udzamirwa hwakaroyiwa nawo ndanisikweni. Asi da kuzviita chi? Nhasi. Robert. Tashu. Asi kuona vanhu vese ava. Ndada zvandichaita, da kuti tizobvunza mumwe nomumwe kuti iye wakunzwa papi, chii chasara. Vafilime vatasa. Vese ava varogwina-gwina saka vakarova kuti mutanisa. Azona. Vese dzine zvandichaita. Zvamuchaita. Chichabuda, chichagona kubuda, chichabuda. Muropa rani? Ravo. Revanhu vapi? Ivava. Ivava mwana ndanda. Simuza. Nzokada kuti chakudedza kana mvura dzangu dzapfachaira nokuti muye kuseri. Uchaona nhamba yawanda ipapa. Uchaona nhamba yawanda.
Thank you.
Gasi ya mangwana. Gasi ya nini? Mangwana, gasi ya nini? Ndati vachaimba 3, vaimba 2. Imu chaimba 4. Ngati mboti imi mazukuru vane mungaya imbo zichivana. Yezo Imbai. ndogara kuguruwe, ndogara ndiri guruwe wacho ndiri. Nenda guruwe, ye oh ye. Guruwe, oh nenda guruwe, ye oh. Kunyambira pano guruwe. Nenda guruwe, oh nenda guruwe.
tigare pasi tese naye mutimbira moyo yakaoma ndika nandende kure gara neama